Yo, what's good YouTube? It's your boy Brez and welcome back to my YouTube channel. Understand? Welcome back to my YouTube channel. If it's the first time, please like, comment, share, subscribe my YouTube channel for more and more content. Understand? So guys, I want to discuss something with you today. And amana, nyeri kunetsa vana panyaya yanzani, nyaya tight. Kune maambassador vadoda kuita mabrand ambassador, vada kuita vamiriri, magweta, maloya ataiti defending munhu akabuda pachena ega. Do you know kuti kune vanhu vanogona kukufirewo ukati wauraya munhu vanogona kuti no man haana kuuraya munhu iwe uchitoconfessa ndakauraya munhu wekuti hauna ndozvikuitwa namamapenzi. Munhu akaconfessa ega kuti akaromba. Okay, here's the thing, maybe tingati maybe he's too young to understand, or maybe munhu ane muono padhuze, munhu asingaoni zvinhu zviri kumbereka. Ndira kukubvunza imimi, kumamisha kwedu paipa bata chinzi tira kugadzisa misha, tira kuita this and that, vanasekuru vedu vakabata. Do you know kuti vanasekuru vedu, vanambuya vedu vakaromba vasingazivi? Do you know kuti pavainotora mishonga kun'anga vaida kunotora divisi rekurima, vaida kunotora mushonga wekusimbisa musha, vaida kutora mushonga welaki, mushonga wekumaini, zvakawanda wanda, especially mushonga wekugadzisa misha. You understand? Vaisaziva kuti vari kunoromba, ende havana kudzwa kuti vari kuromba. Vakanzi vari kunobatsirwa kuti musha usimbe, vari kunobatsirwa kuti musha usave varoyi, vari kunobatsirwa kuti vagoite gohombe, vaite se vanhu vava vaisaziva kuti vari kunoromba. Do you know that? Do you know? And man, the funny thing is like after some years ndo panozotanga kuita se kupanduka masina ekuita se ekupuwa masina kun'anga. Ndo panozotanga kuzonzwa kuti kana wanga wakapuwa kana hoko, kana wanga wakapuwa kana tumidzi, kana wanga wakapuwa kana tumuti, uzonzwa kuti wachinja kuita nyoka, uzonzwa kuti wachinja kuita zvidhoma, uzonzwa kuti waita zvikwambo, uzonzwa zvinhu izvozvo zvakuda ropa. Pamwe wanzi every month unodiridza kana rwa nemukaka, pamwe wapuwa mhiko. Unozongosvika pakukanganwa mhiko chete, no matter what, no matter how wise you are, no matter how smarter you are, no matter how kupisa kwauri kuita, unosvika pakurelaxa chete. Unosvika pakurelaxa. Imagine aupa for example taita kanzi aromba kana akapuwa mhiko yekuti anofarira kurara aita se adiridza kana rwa nemukaka every day. Sazuroti akaenda kuMaldives akakanganwa ruvero nelactose, uroti imhiko yatokanganisa ke. Zvopanduka. Ndozvoenda zvinhu zvazvo zvine mhiko mukati zvinozongo iyo hakuna chinonzi kubatsirwa kun'anga. Tine maprofita, tine maprofeti, masuo etu akazara masuo, but munhu ise wakanobatsirwa kun'anga unoti aiwa ndakuromba. Kana kwangu unongobatsirwa kwakachena, wakadi kuenda kwana magaya, wakadi kuenda kumasuo. So don't try to defend zvinhu zvisingadi kudefendwa. Don't try to be too holy pazvinhu zvisabasa. Musade kutsvaga dzvene vanhu, musade kutsvaga ameno rui kuita kurwira kumana. Like what's that? Like the level of madness is like the level of madness is on another level. Like how can you defend someone muna reurura daro muna apupura kuti ini nangu ndakaromba? Okay, azozvitaurirei kana imimi yoona kuti taita kuti ndimunhu sokaromba nika. Nyange zvakada kunzi ane drama, nyange zvakada kunzi ane chisambo, fungoti mimi pane yaisarudza kuti uzurayira career yake rashudza vanhu kuti anzi nyange zvanzi advert right. Taiti pane pangasadze kuzurayira career ashara zvokuti ndakaenda kuwakwa gogochiori kun'anga kunobatsirwa, utoda kuzurayira career achitaura izvozvo. I think zvinhu izvi zvine mhiko mukati. Maybe akanzi nagogo taurira vanhu chokwadi kuti iwo kwazobatsira kwandiriwo. Like nyaya yekwaEd, do you still remember nyaya yekwaEd Fresh Air yekwasekuru kafera? I think that's exactly what happened to Tight Food also. You understand? Because maruma aso ari kuti gogo ana gogo chihoro anoshanda nasekuru kafera, vanoshandizana. You understand? And yeah, ndo nyaya dzekutrenda mana, ndo nyaya dziripo ndozvana kuzoti nditaure nemi. Kune madhayadha ataiti kumangwana akazonzi amuka kana zvapandukira akupenga kana afaita, munozoita sei? Imi muchirambira munhu arambirwa mwana, ndo chokwadi. Munhu arambirwe sori nani kuasuma ka utoziya imbe gwara rambonje gara wangorega ameno handida hangu kutenge ndikutonga vanhu kana ndikuita seka. But munhu just believes or no believe hapo. But kana uchibelieve kumasoo takakuti uri mupostori usaramba unzi mupostori. Kana uchibelieve in washtawa takakuti uri muwashtawa usarambe. Kana uchibelieve mune zveng'anga takakuti iwo unoenda kun'anga usarambe. You understand? So guys, those are you. Anyways, thank you for like, comment, and share. Don't forget to like, comment, share, subscribe. You understand? Road to 10K. I see you guys. My subscribers are here, and thank you so much for that. Please don't forget to like, comment. And the other thing guys, ini message yayo ndituka pa channel pangu. Ukandituka yona kana wandituka, I will reply you. Ekuti na baba wako na sekuru wako. Because you can't just come on tuka ndakutuka right? I say who forced you to use uzoona ningiri video yangu? No one. So you have manners in comment section. Inina I will reply you. Ngana ku blog.
So guys, thank you for watching. Please like, comment, share. Don't forget to subscribe. Peace out.